Ini ndauyawo nenyaya yangu. Mhuri yeZimbabwe ndiri kutsvagawo rubatsiro. Mhuri yangu isati yaparara. Ini nemurume wangu taiitawo zvekuhodha muMessina tichiuya tichitengesa. Taiti kana tikahodha taizofamba tichitengesa mumamisha. Dzimwe nguva taichinja hembe nechibage kana nzungu or beans then tozotengesa chibage ichi kuHarare. Takatosvika pastage yekutenga mota kubvawo ipapo takazombosiya zvekuhodha kuMessina tikambotanga kutengesa magroceries kunana Binga. Saka ndipo patikazosangana nemukana wekutenga simbi dzinopisa. Ndichiti simbi dzinopisa ndinoreva nyanga. Saka kufamba nezvinhu zvinopisa izvi takanzi zvinoda dumwa rinonetesa mapurisa paroad block. Asi takanzi dumwa iri harina zvakawanda zvinodiwa. Takangonzi hatifaniri kusangana pabonde takasviba. Kana kuti mumwe akaita gumbo mumba gumbo panze aifanira kutanga azvichenura first. Tine imwezve mvura yatainge takapiwa kuti tinogeza nayo. Tainge takanzi tinofanira kugeza nemvura iyi kuma9 or kuti vanhu varara, then mangwana acho kuma3 am vanhu vasati vafamba. Saka mazuva ekutanga takatanga tichatevedzera zvinhu izvi zvakanaka, asi takazosvika pakuzvikonewa. Sepamba pane vana, takati tisipo pamba vana vakatora bhaketi raigara chi2 liters chemvura yacho ndokudira mvura ine sipo mubhaketi riya. Immediately takatoziva kuti zvashata nekuti taiva munzira kuenda kuChivhu kuplot. Padashboard pakangodonha datya, murume wakabva avhunduka, mota ikabuda muroad tikanorovera pamuti. Murume wangu akabva avhunika gumbo, nanhasi haakwanisi kufamba. Now dambudziko randiunza pano nderekuti vana vangu vasikana ndiri kurota vachinanzvwa nemupurwa usiku hwega hwega. Mupurwa uyu unoti kana wananzva kudaro wosiya wakandira mazai mudumbu mevana. Ndaingoti kuda ihope. Nezuro ndakati ndasiya murume wangu pamumvuri ini ndopinda mumba. After maminutes ndakanzwa ondidana. Ndipo paakazoti tarisa muhwezvwa uyu, pane mupurwa wafamba neapo ukapota kuseri kwemba. Saka hope dzandakarota ndakabva ndaziva kuti ishuwa. But nzvimbo yatigere ndakatoshamisika kuti mupurwa ungabva nepiko. Ndianiko akamboona mupurwa mumasuburbs? Tarohwa neshamhu isu vedu wee. Ndakatenderera kuenda kuseri kwemba ndikaona mabhurugwa evana vangu akadonha pasi. Ndikati vana ava vane negligence. Ndikanhonga mapants aya ndichiyanika. Saka washing line yedu ndeiya yekuti inotenderera. Ndaiti ndikayanika pant remwana, paunotenderedza line mapant aidonha. Ndakazongosiya zvakadaro ndikadzokera kumurume wangu ndikasvika achipupuma furo mumuromo. Nhasi amuka asingakwanisi kutaura. Ndapererwa, ndashaya wekuudza. Dai mumwe wangu akakwanisawo kutaura audzawo hama dzake zvakaitika. Tiri kutsvakawo help vedu wee, asi mari hatichina. Izvezvi mwedzi wakapera, ndaitiwo malodger achabhadhara, but kusvika kumba kuya malodger akatama pasina notice. Kuti ndizobva ikoko ndakatoita zvekutohaikisa vanhu kuti ndikwanise kutenga petrol. Saka vedu wee, tibatsirewo nemazano ekuti toitawo sei. Kana paine vamwewo vanoshandira vangakwanisa kutibatsira, isaiwo nhamba dzenyu mucomment section tikwanisewo kubatsirikana vehama. Tatambura vedu vemhuri yeZimbabwe. Kuuya kwamuri kudai sowo kupererwa vedu wee.